Sangana zvekare kwataita paKulliant TV channel yenyu yatinokupakurai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ndine mamwe maupdates ari panapa andawanawo ndakakubatirai zvinhu zviri kuitika munyika iko zvinezvi. Update ye2030 payavi iko zvinezvi pari kunzi zvoni update on resolution number 1 yavakapanana kuZANU-PF kwavo. Iyo resolution iri kunetsa yamuri kuona yaiudzwa vanhu kuti kana wewe uchipikisa neresolution yeparty uri kupikisa neconstitution yeparty, saka zvinoreva kuti unogona kungodzingwa muparty, zvinhu zvaiudzwa macancelors izvozvo. Saka nyaya iri panapa pavari kubuda vari kutaura kuti no referendum needed. ZANU-PF moves to extend Mnangagwa's term to 2030 via constitutional amendment. Comrade Munyaradzi Machacha assessed that the resolution from the 21st annual conference is in implementation, bypassing the need for a public vote as Parliament is set to act on postponing elections to 2030. Ndo yava kuda kushanda nayo manje. Hanzi zvemareferendum zvenge tori nyaya. Saka uno these people vari kuvhiringidza vanhu iko zvinezvi. Zvokuti unongosara watongo pane imwe confusion isina kana zera nemi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Most of the times guys ndinokutaurirai kuti vanhu ava makanyatsovatarisa imimi vari kuti vada kuwedzera kunosvika kunana 2030 kunana nekuti munhu atonge. Ndikanje vanhu makanyatsovatarisa mungati vari nekuti vane order here zvavari, because most of them vanhu vekuti the dance according to the tune. Ivo pachavo vakavhiringidzwa brain, vanofungidzwa kuti mukuru ndiani kane simba rese, kusaziva kuti ivo semasupporters seteam ndo vanhu vane power rese. But izvozvo zvakabviswa mupfungwa dzavo. They think kuti vanenge vaisa pamberi ndiye ane zvese, ndiye ane ingredient, instead yekuti vatomudza kuti this is not right, we are sick and tired, ngatimirire zvinhu zvipanapa. Havasina simba rekuita izvozvo. That's why ndichiti kana uchinge watondiona uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikani. Imwe nyaya yandiri kusangana nayo pano yakamira yakadai so. This guy, war veteran leader Blessed Geza, says he is sorry that ex-combatants replaced the former president Robert Mugabe with a monster, a Korokoza god pana, whose regime is nepotistic, corrupt and incompetent. He was referring to the 2017 November coup supported by war veterans, which toppled Mugabe and installed President Emerson Mnangagwa in power. Ava kutoregreta iko zvinezvi. Ende vanhu vakawanda vatati aiwa kana makuda kuregreta zvamunoita imimika, since muri kuti muri kuda kuti sorry kune vamwe manhingirikini, since murimi muri kunyatsoziva kuti ndimi makabvisa Mugabe makaisa munhu asiriye, chende munomubvisa akasinse mabvisire makangoita acho ka mimi since muri kutobvuma kuti ndimi makaita sei makabaiza. So do it. That's why muri kuona vari kubuda mawo veteran vari kupopota ngatobva zvatokwana ngachiresign ngadididi. Saka guys ameno muti munoona usiende vanhu vacho ZANU-PF vari kureacta zvisingaite kuti overreacta cheko vari kuita kurwadziwa nenyaya iyoyo. But one statement randakafarira rinobva kwaari akati vanhu vese vamuri kuona vemuZANU-PF problem yavo ndeyekuti havanyatsoshandisa pfungwa dzavo pakuti nhasi ndiri kutukwa ndiri kunzi ndiri bhoki ndiri kutu chinji vari kuombera maoko. Mangwana ndikazobuda ndabvisa same person wavari kuombera maoko vachinzwa ndichinzi bhoki, vanotanga futi kundiomberera inini maoko. Saka vati these people havana kwavo ende havana kana order. Ndo nyaya imwe hombe yanga ari kutaura. Asi vanhu vari kungochema kuti kana sinzi muri kuti makazvipira kubvisa munhu Mugabe wacho, bvisaiwa makaisa wacho, tizoona kuti totangira papi. Tiri papo America yarova chematsenga nzungu kuSouth Africa kureva kuti Donald Trump awadira jecha pazvinhu zvekwa Trump zvekwa Ramaposa panapa. So ari kuti South Africa is confiscating land and treating certain cases of people very badly. It is a bad situation that the radical left media doesn't want to also much mention a massive human rights violation at a minimum of happening for all to see. The United States won't stand for it. We will act also. I will be cutting off all the future funding to South Africa until a full investigation of this situation has been completed. Atopedza zvake unoza nyaya yake yekungonzika minda iri kuzongotorwa ikudadada iri kunopowa vatema chinchi something like zvokana malema izvozvo. And we can't wait kuti tinzwe respond ya Julius Malema kuti achati kudii panyaya yezvinhu zvataurwa pamusoro peSouth Africa, because takatarisa zvinhu izvi pakutopisa iko zvinhu izvi. South Africa tunzi yakukatirwawo futi, because panyika dzese I think South Africa ndo yega yanga yakasara ine kunzi ichakwanisa kunge ichibenefita. But this time around
zvakaoma vedwe. Handisi kuziva kuti fight yacho iyi ichasvika papi yakutotanga kudai. So Donald Trump wacho haasi kutambisa nguva, ari kungokata zvese. Hey, but kuma-investment madeals avanoitana, because most of the time vanhu ivava ndo vanonyanya kuningira, ndo nyika yavanotonyanya kudhila nayo vachiitawo zvemabusiness deals. Ameno Trump ari kuda kuzvifambisawo sei ipapapa, but tichaonesa kuti chii chinenge chiripo. Saka muri yeZimbabwe ndo mamwe ema-updates andangondipfuura nawo nepanapa ndisati ndapedza nguva enyu. Kana uchinge une something to say, vanoda kusenda ma-audios, number ndetoisa pa screen, unongobaya pa audio yako WhatsApp wotosenda direct number idzodzidzi, unobva waenzwa chibuda paKulliant. I know kuti mune hasha, mune zvakawanda zvekutaura, andabasa nazvo kuti unobva kopi, unobva kwadotito, unefunga sei, zvinhu zvese munhu wese anofanira kupiwa chance kuti vanyatsoziva kuti maZimbabweans macorners ese vari kumbotiwo kudii community yedu semaZimbabweans. Namba ndasiya pascreen, sare makateerera iyo mundiudzo maonero nemafungiro enyu. Ndofunga muna 2017 tikanyatsotondera kuti vana Chiwenga netimu rake ravana Perenzi Shiri, vana Sanyatwe nevamwe vakadaro vakatishandisa isusu macitizens kuti titsigirane nekudzinga kwavakaita vaMugabe. Nhasi tiripo pakuda kuti tizotarisane futi nekuti titsigirane navo pabhifi iripo pakati pavo naMnangagwa wavakadzosera mushure mekunge adzingwa naMugabe. Manje pari zvino maZimbabwe tasvinuka. Iye Chiwenga mashandisiro akatiita ndio mashandisiro atichamuitawo. Ndiye achava stepping stone redu pakuyambuka kwatichaita kuti tipinde muKenani. Nokuti kudai Chiwenga angasimo mumadhiri ese aya ekuparara kwaita nyika, kudai akadzimaidza Mnangagwa kuti asanosvitse nyika pairi, pakanodzingwa ma-MP eTriple C Chamisa akanotorerwa bato navana Chabango, wanga waripo wese mudhiri. Nhasi Chiwenga njuga dzava kumuremera, avakuda kudzoka zvekare kwatiri kuti timubatsire. Hungu kune vamwe vanhu vari kuona sekunge zvinhu zviri kutaurika izvi maovheti havasi kuzivana naChiwenga. Kwete, Chiwenga nearmy rese vari kutozivana, and the coup is coming. Mukacherechedza manzwi akataurwa navaChiwenga kumakuva ekuti Chigananda, mbavha dzinobira vanhu vanozviti mbinga, ndo same words akataurwa naGeza nezuro, zvichireva izvo kuti it's just copy and paste. Vanhu ava vanozivana. Dai ari munhu weTriple C abuda achinotaura kuti aiwa waMugabe waMnangagwa watadza kutonga, angadai munhu iye akatosungwa zvimwe nekutonouraiwa. Mumbozvibvunza mubvunzo kuti nemhaka yei Geza asiri kunobatwa. Pari zvino Geza is untouchable, but situation yatava nayo macitizens ndeyekuti panguva yavachatanga kunorwisana iwo publicly, izvozvi zvichiri kuita sekunge hazvisi public, achiri mafunga-funga, ichakwana nguva iya yaiita sekunge zvakamboitwa naGrace, kuti aibuda pachena achinotaura kuti Mnangagwa akadai, asi Mnangagwa anga achiri muofisi ipapo. Zvimwe chetezvo zvichaitika ipapa, asi panguva ichanoitika izvozvo isu macitizens tichanotora mukana iwoyo kunobvuta nyika kubva kuvapambi. Ivo Mnangagwa naChiwenga ndio wapambi wenhaka yemadzitateguru yedu.
asi isu maZimbabweans taramba tati kwete, nyika tiri kuzoitora wachida wasingadi.